Local opposition leader Daniel Malokele says Zanu PF and government officials who claim to be patriotic and pan-Africanist usually display elitism and hypocrisy when they send their children to overseas universities and to go to foreign medical facilities for treatment. Achipere musha mure Zimbabwe tikuona kuti aiwa local opposition leader anotaura achiti vakomana veZanu PF vanozviti aiwa isusu we are patriotic but kana mhuri dzavo aiwa dzinoona education ku overseas medication yavo havaiwani aiwa kuparenyatwa kana kuma-general hospitals ari muZimbabwe. Samena mashoko ayataura unobva subscribe like kuti on the bell TV namnyoko muchinzi. Instead of investigating adequate resources in their own country's healthcare system, they travel to foreign countries for medical treatment, often at the expense of their taxpayers. Malokele, an opposition MP and human rights lawyer, gives the example of the late former President Mugabe, who died in Singapore in 2019 when he used to wax lyrical about patriotism and pan-Africanism. Mugabe left the economy as well as the education and the health sectors in tatters, having destroyed the nation in the improv. That is the people. Ndo mashoko yataka panapa na Malokele achiti aiwa vakomana with the ruling party weZanu PF vanoyembedzera kunge vanoda nyika yavo but hazvisiri izvo. Apa example yaRobert Gabriel Mugabe achiti aiwa akanofira kuSingapore but angasingadi kurarama muno muAfrica kana munyika yedu yeZimbabwe. Noda kuti anyatsokuziva kuti makadhakwa vakasiya vadestroyer. Tudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro mashoko ayataka pamusoro pe the ruling party Zanu PF. Tina comment section medu, subscribe or like,